vakangondipawo mari yavo ine mhepo iya. Mari ine mhepo, I don't want to lie, because imari yeropa. Saka mari yavakandipira kuBrazil Queen Betha iya nditi gore riya ragocha nhembe riya 2023. Iyo 2023 ndio yakangosumuka mhepo. Gore ra 2023 riya. Mari yakandakapiwa na Queen Betha kuBrazil iya. Yavakandipa vega. Queen Brazil ndakatovati. Queen Betha. Handina mari yeindrive yekudzokera kumba. Ndatotaura navo titori mukati mumakurukota muya. Taiva kuviko kupark muBrazil muye. Tiri mukati zvikanzi enda unondimirira pamota na Queen Betha. Zvikanzi na Queen Betha enda unondimirira pamota ndo mari dzemari tinopanana ku-outside mabuildings. Kwete mukati mebuilding na Queen Betha. Ndikati tatova kuBrazil 2023 papo. Queen Betha ndobva ndatovateera kumota kupark ikoko. Ndichisvika panga pava nerimwe vanofambawo kana mabodyguard. Pava nebodyguard ravo raridoriwo musutu yakanaka. Bodyguard raiva rakadomirawo ipapa. Queen Betha zvomorei vane mari. Aiwa mari vanayo hatinomboramba. Asi imari yakasviba yezvikwambo because vane ropa maoko mavo. Queen Betha anti-Illuminati. Queen Betha Illuminati vanodya vanhu handiti. Saka vane ropa maoko mavo vanechi. Ndo zvinhu zvakaonekwa naTanaka. Tanaka paaiva kumba kwa Queen Betha akaona airota achidzipwa ndobva atiza. Saka zvokuti iwe wapinda pane nyende pekuti Tanaka akaona zvinhu zvakawanda. Mina ndikudza kuti why Queen Betha vakavenga Tanaka. Tanaka maziso ake akaona zvakawanda, akanzwa zvakawanda. Saka ipapapo Queen Betha vari obsession yekutouraya Tanaka kuti anyarare. Avadi kuti Tanaka ange ari free because Tanaka ari vocal. Tanaka akaona zvakawanda. Saka vakamboatemta kuda kupfudza Tanaka mazuva apera vakakundikana. Saka vane obsession iyaye kutoti kana uyu anofana kufa because Queen Betha vane shrine 1. Queen Betha vane makuva mama. Kwete umwe munhu evavo vana vakazvara vakabudisa shure yavo. Queen Betha. Queen Betha. Hamusikuvaziya guys. Queen Betha ikoko kwawe she's an American. Queen Betha vari kuAmerica right now handiti. Vari kuAmerica. Ndakaona vaisa pamasaisai rimwe gore ranga radova ra 2024. Queen Betha vakaisa pamasaisai yavo ndobva vanyora vakati ivo ndine mari yandakapa munhu ushu ndiri kuida bag. Queen Betha vakanyora kumasaisai paredio rari 2024 handiti gore iroro. Pavakanyora izvozvo manje muzoti chika musi iwoyoyo pandakarara ndakarota mashura chaiwo. Ndopa ndakangati munhu uyu haana kuchipa uyu mukadzi weIlluminati. Tine zvivindi kuda padhuze naye. Zvivindi kutora nekukumbira. Handizi unhu andapindwa nei. Ndahanzwa zvozvo nekunoklinzwa. Ndahanzwa nekuklinzwa ndichinzwa zvakabata mari yezvikwapa. Ndahanzwa nekunoklinzwa nekunogezwa kana madzibaba. Ndahanzwa nekuitwa sei kuti ndi energy yetsvina dzavakandipa pamari yematushi iyoyo kuti zvibve pandiri because I'm from a clean energy. Ndiri mwana wemapastors inini I tell you. Saka inini Queen Betha musandiurayawo. Musandiurayawo ndakurotei makabata hari ine ropa nhasi futi. Muchinyudza musoro wangu muhari ine ropa Queen Betha. Queen Betha, what is your problem? Queen Betha, what is your problem? Ndinokufumurai Queen Betha. Queen Betha ndokufumurai Queen Betha. Queen Betha ndavarota. Vakabata hari yeblack yakazara ropa. Vachibva vanyudza musoro wangu. I cancel that dream in the blood of Jesus. I set myself free. Queen Betha uda kutondiuraya Queen Betha. Queen Betha uda kutondiuraya. Kunoti mungatondiurayira kuhope. Iwe ndapepuka kudaiwo. Kuti veduwe ndatora weti ndigozvimwaya ndigobuda panze ipapo zaziri kuma3 am ndigotora ivhu retsoka dzangu ndigoti kumutundo ndigoti sauti ndigoti macloves ndibva ndazvisa mumutundo ipopo ndobva ndazvigeza ndiri panze.
I was outside nasonaona drama ndikati unonyepa handisi kufa Queen Bertha anofandiwa nevana uraya vana vako Queen Bertha uri kudinzwaka kill your children as usual not me I'm a no go area mbwaiwe wakati gona mazuva ya 2023 why wanga ungori nekaproof kematuzhi kayakaya that time 2023 paipe pawakati kanganisa uchitiendesa kumadziva uko uchitiendesa kumadziva kuti tiri umwe nengwena wanga unekaproof ke inonzi chi iyoye pandakamubayira Telegram ndo mistake yandakaita kuti ndakashandisa Telegram kucommunicate naye saka anga akabatirira Telegram Queen Bertha Telegram iyoyo ndo yakazoendesa kuno submit search ndo chinhu chega chakaita kuti ndingoti Queen Bertha chete because mamune Telegram yamama akabatirira Queen Bertha muzotika pavakatitora organization ku South Africa ku Cape Town pavakatitora pavakati kidnepa organization ku South Africa paya ku Cape Town handitika mutuze nemugwisi muya mumabichi muya handitika vakatigona sei kuti vatikidnepese kudaro nevanhu vane utsinya vai vakatigona because ndandine Telegram call yandanga ndaita navo but Telegram call yanga itori yekuti why are you after my life because ndaito vafunza pa Telegram call ndobva vaimbunyikidza Telegram call yaya ndobva vaenda nesu ku Cape Town vobva vatikidnepesa muroi munhu vobva vatikidnepesa ndobva vasvika chinochinja statement zvikanzi sandada kundidambura dinji nemheche yangu ndozvo akandifonera achitontaura izvozvo saka I'm no longer safe sanda atondikanga inini manje ndinda kutokanganisa ndine simba rekuti ndingamubata inini mukadzi waKing Muswati uyu mukadzi waKing Muswati ari kuye kuAmerica uyu wekuBrazil uyu ndine simba rekuti ndingamubata here inini makazvitarisa ndine kana zvikwanisiro zvokuti kana kunzi ndida kuta take down ndinozvikwanisa here hati muzati panyaya paakatanga kunditomenda handina kuenda because ndakati ndoendera munhu ari kuAmerica mukadzi waKing Muswati ndingamuendera munhu ari kuAmerica mukadzi waKing Muswati Queen Bertha anorula the kingdom ane mari kudaro hanombonoripota handina unoripota why because ndakatonga ndatoanalyza kuti uyu anorula the kingdom angandinetsa kuripota but anotoziva kuti dai ndakatongoripota kanikati ndingadai ndisina zonyanyosvitswa ku Cape Town asi angadai asina kuona simba rekuti kidnepa Queen Bertha angadai asina kuona simba rekuti kidnepa kuzoona simba rekuti ndikidnepa is because ndanga ndaita Telegram inino dzungu rangu rinondinetsa handizivi kuti ndaibayirira Telegram call yanga iri yechii why did I Telegram this witch unouraya vana vako Queen Bertha tiri kunzwananaka unonyararidza mwana wako futi uri kumama nengozi yemwana wakauraya Queen Bertha tiri kunzwanana here uri kumamira ngozi yemwana wakauraya no handizirini ndakati uraya mwana tsika mwana kainini handisi ndakati uraya mwana wako utange kuwana mari mani imbwa iwe I was not there pawakauraya vana vako uri kuzvinzwa iwe ngozi dzemwana wako dzakusimuka zvese uchifumura zvinhu zviri kuitika mumusha zvasvika kuna Tanaka ari kuudza vanhu kuSouth Africa kuti mufungeka Queen Bertha mukaona uchisvika kuCape Town pavanoya kuCape Town vachitange vane magifts oda kupai tizai neupenyu hwenyu inini ndakasikirwa kuti chifumuro ndiri chifumuro handipindi muupenyu hwemunhu asina chaakatadzira Mwari I always say this again handipinda muupenyu hwemunhu asina chaakatadzira Mwari agotadza kusikatika agotadza kufumurika izvezvi wasara nemazamu chete Queen Bertha takukurura hembe tese ratanaka takubvisa zvese nevanga vane respect newe havasisina we manage kubudisa udushi hwako now wakuzvibudisira wega hezvo paya kuredhiyo wakataura zvinhu zvatisina kana kuita paya wakutora zvekuti takanyorerana naye pasi wainyorerana pasi nehure risina kana start hure risina kana pekushanda hure riri pamapiritsi ekupenga wainyorerana naro pasi pakudii wainyorerana nehure pasi pakudii uchiti hanzi ime imbodi can you settle me nyangwe handinzi a fool nyangwe that unengirikina nenge atore a fool kuti abelieve achiudzwa kunzi hanzi ndanyorerana napasi naSandi that was 2024 if I'm not mistaken ndakanyorerana pasi naSandi ndichimupa 10 million unopa Sandi 10 million USD asingaendi kubasa kuti akudzorere zvakamboitika kupi izvozvo izvo
unonotora Sandi kuti Sandi wendo Sandi hanombomukumbira 10 million Queen Beth. Hanombomukumbira, ndakatomukumbira mari yeInDrive. God is my witness. When I was in Brazil ndakasvika ndikati sezvo ndanga ndiri pamakadi kidnapper paya Queen Beth. When you kidnapped me Queen Beth mukandikanda ku Cape Town. Mandikanda ku Cape Town ndakava desperate ndira kudzoka ku Zimbabwe. Ndongoda ka iNDrive chete. Shimari shebhazi ndidzokera ku Zimbabwe chete Queen Beth. Vizvo vakubudisa 10 million. Mama kumbirwa here 10 million yacho. Vakubudisa 10 million ende vakatoita video. Vakatoita video 2024 wacho. Vakatoudza nyika kuti ndine mwoyo wakanaka ndakangomupawo. Una kuzungara kwakaita Queen Beth. Queen Beth akazungara zvese tairekodha. Tine proof yekuti makati makangomupawo 2024 nyangwe iri 2 years ago. Tinadzo proof dzekuti makangobuda pachena mega mukangoti ndamubatsira out of my good heart mega. Chona zvinhu zvakatika 2024 nhasi 2026 uno yemuradio pakuchibuda apa zvinhu zvakatika 2 years ago. Ndinzwirewo Queen Beth kusutumuka nekuduzvi huri pamukadzi uyu. Zvinhu zvakazitika 2 years ago. Makadi kungoti ipapo pachomosai kana maida zviri desperate kumuda kupiwa bheki. Hati maida kudza vanhu nekuradza vanhu. Queen Beth akaona kuti Sandi haashandisiki, to be very honest. Akaona kuti Sandi haashandisike, ini handishandisike zvekudaro. Handizi munhu wekuti ungatatoirako. Even when you are a millionaire, you cannot use me ndisingatodi. I can pretend to be a fool for that time chete. Ndiwane zvandiri kuda nguva iyoyo, but you cannot use me. Kuti ndite take down mwe munhu ari innocent. Munhu anga achindibatira zvakanaka. Munhu anga akandipa Tanaka was nothing but good to my life. Tanaka was nothing but good to my life. Hana chakambotadzira. Hana chakambotadza chekuti hanzi inini ndikatotengwa ne10 million kuti hanzi wapedza womudai wapedza ugodai. Ranga richingoti pamitemo zigadziri. Ndobva raona rikati ava vachati because ukaona vanhu vese varaipa mari vairipa for a reason yekuti vari kutuka Tanaka. Trace ndoda ndiri kukupai time investigators. Go ku page kwa Queen Beth ku Brazil rakanzi Queen Beth II Illuminati. Rakanzi Queen Beth II Illuminati. Endai ikoko nai hanzi uyu mwana wa mai vake kuti mazita anonzani Kausini mazita pano tina Daniel. Tina Daniel ndiri kuenda kwauri zvakosafunga kuti wasara. Daniel chandodzika newe zvangu chimbomira wakadaro Daniel. Wo makasa mira wakadaro Daniel ndiri kuya kwauri zvangu. Daniel ndiri kuya kwauri pano tina Daniel na Queen Beth. Mazita evanyarika namuri kunza pano vasikana musadaro. Musadaro munondivharisira page mahara. Munondivharisa pane mazita makutiunza hapana no. We don't mention mazita evanyarika I respect vanhu vakadzi vemachichi ndinova respect. Musatisiro mazita akadaro pano. Inini ndine dambudziko na Queen Beth vakandikidnapa 2023 vakandiendesa naTanaka ku Cape Town. Saka ndikachitaura nyaya dzangu ngatibatisisei. Ndine dambudziko na Queen Beth vakatikidnapa. Mazita amangatisadaro asikana. Musaunzwa mazita evanhu vasina mhosva. Inini ndinotonyara kutora mazita evanhu vanukuru, vanhu vatinoremekedza musociety. Asi Queen Beth hativaremekedzi zvedu. Nekuti iduzvi handiti Queen Beth iduzvi Illuminati neutsinye endanonyebera kupretenda kuvanhu but asitiripo manje kuku inini kuti ndigona Queen Beth kuya uwewe physically kwete zvekundiuraya spiritually zvazve kutoya uwewe physically wakabata futi woti pam because I know how desperate you are to take me down. Uya nefuti ungoti pa the way yauri kuenda nayo haiti nyararidziyo. The way yauda kuenda nayo haiti nyararidzi. Tinongoti tichibuda imomo tichitanga futi kurotomokazve kugona munhu kuti pa ungoti pa watopenza ndokutondigona uya uita atune zvinhu zvokuuraya vanhu ivo unokusinotangira pandirika une zvinhu zvokuuraya vanhu ingouya ungoti pa kana une uchizvigona sezvezvo uyaka kwete zvokuya kuhope zvauri kuita izvi zvekushanda spiritual I'm protected imbwa iwe spiritual I'm protected wazvinzwa iwe duzviwe. Unofunga kuti baba namai vangu vatabasa rikurara uko vachiona zvauri kundiita izvo. You think that they are sleeping. You unofunga kuti mudzimai akanyanya kuvata stereki. Chimbozvifunga kuti why ikoko ku Brazil panzvimbo yekuti pamari yeInDrive wakaburitsa yose iya.
simba zvibvunza kuti why ndanga ndageza neweti chisananiza rako wazvinzwa kuti ubudise yese yendanga ndageza nemutundo makuseni ngwai pongo wakandisa kuCape Town kuna ndageza nemutundo zvokuti paukana face yangu wakatokonfusika ndichitora zita rako Queen Betha ndichimuona nhasi ngaandipe mari svinhu kwete yeindreve ndichakumbira ndanga ndotopedza newe kudhara iwe duzviwe unofunga ndiwe gori kunoshanda spiritual here funga ndiwe gori kunoshanda spiritual funga ndiwe gori kunoshanda spiritual here funga ndiwe gori kunofamba kwenda kunganga iwe duzviwe asi ndawana mari kwenda Mozambique ndokunazo kudhiridzawo futi ndokunazo kudhiridzawo futi unoda kushamisira nechigwa iwe duzviwe tonga vanhu wakauraya kwamakuva wakaendesa uko inototonga makuva evanhu wakauraya imbwa iwe futsaka riri kuti rine ngozi duzviri basa rekuuraya vanhu iri rine ngozi zimhata iri iwe Queen Betha iwe ziya zvokutamba uri kuAmerica kwakwe kwandambosvika ikoko mari yevhiza yekutoenda kuAmerica ndiiwani mari yevhiza yekuenda kuBrazil ndiiwani uri kundinzwa here the way yaungatokwanisa kundinyararidza is through uya nepfuti dzako sezvawakajaira whatever that you can hire people wondiassassinata semazuva ese takakumbira indoshi ende pandinongofa everyone will know kuti ndiwe manje ngozi yebenzi awigone ngozi yebenzi inodarika zvauri kuti go through izvi ngozi yebenzi renyika inobenzi riri benzi remhuri kaini ngozi yebenzi remhuri awigone Queen Betha zvese zvauri kuti what you're going through right now is nothing compared to what is gonna go through kana wandiuraya about to take me down with my foot. You are taking yourself down. Gomba rauri kundichairira ndo rauri kudonhera imomo straight. Ini uchitondesa panotonhorera. Panotonhorera pauri kundisa unombopaona. Panotonhorera pauri kundisa. Pamukwiza pada dzinodhonza duzviwe. Tazvako zvekuAmerica izvo. Uchitanda botswa nekuuraya vanhu kusva wakajaira. Uri ikoko kuAmerica kwako. Pandakasvika kuBrazil paya pandakakubatira banga ini. Ndakakubatira futi kuti ndipe 10 million inini. Ndakakubatira futi kuti ndipe 10 million US dollars here. Ndakakubatira banga kuti ndipe 10 million US dollars inini. Anangokupira mari endrive. Pawaiverenga mari wangochiverenga mari funga turi kuita sei? Pawaiverenga mari waifunga turi kudi. Ndakakumanikidza kuti ndipe 10 million dollars inini mbwa iwe. Pawakandipa mari 2024 ndakakumanikidza ndakakubatira choya, ndakakudzura choya inini, ndakakudzura choya inini kuti ndipe mari here mbwa iwe. Ndakakudzura choya here iwe duzviwe. Who do you think you are? You think you can rule this country? You are a non-entity we. Isu vaira soko varidzive sango. Wazvinzwa? Hatinyararidzwa nematusha anenge iwewe waifunga kuti uchanyararidza. Don't keep quiet. Unotori kutodipa fuel pressure kuti ndirameshiro tomoka manje. Kundinyaradza kundiuraya. Usandiuraya ndiupa undinyaradza imbwa iwe. Hauna akakumanikidza uda kugadzira zvimaaffidavit zvomuti. Rinobika zvinhu kai. Rauda kugadzira zvimaaffidavit zvomutonono. Uda kuita fraud yekugadzira masignature angu. Rauda kugadzira fraud yekugadzira masignature angu. Toda kuona kuti signature inobuda yakadaro here. Nai. Basa ponda nai yangu iri pana chete nai. Wait and see homi ndakatomira. Wait and see homi ini mazita ama kutaura ndambotaura futi disclaimer. Musandiunzirawo mazita evanhu evanyarikani palife pangu. Indura zvakwini. Queen Betha ndi Queen Betha mamumuzivere. Ane mazijomba anosvika upuyo ya murungu yao yakaningirikira ndotora nezvake. Murungu yao ya murungu mutema anonzwa shona uya. Murungu mutema mamusopo anonzwa shona uya. Nai. Hanzi kausindati ndoda kutomurombesa 1. Daniel anosiririsa zvimwe ndezvemazvo. Daniel anosiririsa here kandi bomwambura. Because ndatodzipwa here. Eka bomwambura. Sandamuka ndiri weak nhasi. Ndamuka chonge moyo woda kubuda bandiri. Ndamuka ndiri so weak nhasi. Kuratidza kuti pane zvinhu zvandiri kutoitwa spiritual. Bandochifumura nhasi pamberi pevanhu kudai. Hauna undiuraya uso wakandisika. Because I'm being tormented spiritual. Ndotokanganiswa spiritually. But haundiuraya uso wakandisika ufunge. Wazvinzwa? Kana tete wangu chaiva akambozama kuda kundiuraya vakandikonewa. Ningi chaiye muridzi wechechi wewe akambondizama wewe akataza kundiuraya kwozoti iwewo zvako pfutseke iwe. Une makona anosvika pane wewe muridzi wechechi wewe. Una makona anosvika pana prophet vaya here. Una makona angasvika pana prophet vaya vanopisa kudarika iwewe. But vakataza kundiuraya. Vakangoguma pangu ndichikidzira chete. Vakanisa ndiri mpenyu. Gore rinoropera waye tamupedza mukadzi uyu. Wakauraya ndi iyeye wakauraya uya. Akandikonewa.
uya ndinewe iwe ndounosiririza seri mauzeri aiwa ungandiudza Dhanyere kuti chaanacho Dhanyere chaanacho mukosho wakaura needzi nevana vairi Dhanyere chaanacho mukosho wakaura needzi nevana vairi chete handiti ndatozoudzwa nemukomana wacho andisendera WhatsApp makusena akati iwe handisiri nendakapa Dhanyere edzine Dhanyere aihura kugokwe kwavo kumusha kwavoko Dhanyere ane mbiri yekupa vanhu mukosho musha wese haana wakaziya nemamwe mazita anopisa ekuti akadanana navo achivabira mari futi uyu Dhanyere akana Dhanyere aiwawo street woman uya zvake uya asina kana hapana kana zodzo riri paya zvaro KSD yoti uyaya chaanacho ndochega chete isu mavhetenari takakwira nevanhu vangana asida hautione tichibatwa edziso hautione tichibatwa edziso utano hwaenda imbwa iwe ende mundoona ghost raposta picture ari muhospital room rega nditege ghost racho mira titege ghost rega titege ghost rega titege ghost kani naimi ghost randaona ramposta uyu wafa ushu akova mambava zvaro hapana kana hapana zvapo asi kana paya ndiye munhu wainda uya ndiye munhu wainda uya haiwa zvodosiririsa kani ndiye munhu wainda ndati mutege rega titege ghost iro riri ende rakatigonera ghost iro riri rakandigonera ghost irori 8 anozanikwa iye endaiko mundozvionera riri kubhuwa kuti ghost racho hamene kuti rakalokerei profile please ghost kana ukanditeerera right now unlock your profile ghost vanhu vanyatsoona zvauri kuposta vaone kuti zvadhakwa anyway ghost muchazoriona richauya rega ghost racho ghost richauya rega kani ghostado richauya rega muchariona zvaro ghostado rori kuposta uko upenyu hwaanhingirikini uyu hwaDhanyere Dhanyere hanzi dei watofako sori hako hausi wakasika vanhu handifi hanimbofe nguva yangu isati yakwana my dear hanimbofe nguva isati yakwana kana hazviiti hanimbofe kufa nguva isati yakwana hazviiti handifi handimbofe nguva isati yakwana hazvigone izvozvo anditiga ghost ngariuye kani ghost rauya rega endei munofollowa page iro ghost iro rino picture romwe munhu so anotyisa kutaura kana zita rake pafacebook panapa endei munomufollowa mundoona mashuro andiri kutaura munonoona life yaDhanyere ipapo munomunzwira sese guys munomunzwa zvese maaudio ese Dhanyere paakadzingwa kumba naamboyfriend aiwa akadzingwa kumba naamboyfriend Dhanyere mufunge akadzingwa kumba ndobva adzingwa kumba apa munhu njovhera akunyebera vanhu kuti ini ndakapiwa njovhera neuyushu akunyeba manje kuti ndapiwa njovhero nauyushu iye ariye zvake ndakanzwa tsitsi chaidzo ende ndati mukana ghost rikadzoka ghost dzoka kani ghost rambobatika panga rimbouya kani dzoka kani ghost dzoka kani dzoka kani ghost nema-V11 ghost uya nema-V11 anopisa kani umbopedzere Dhanyere kani umbopedzere Dhanyere kani dzoka hanzi isu takakupinza fiye mata iwe
uyu mupakisani wemagwinanzi ane problem. Wakandipinza VA piko. Wakandipinza VA zvayo. Wakandipinza VA chii? Wakandipinza VA chii? Anzanoda kusungwa necheni tomusango mahuru. Maini vakataura kuti vanomhanya mushini. Ndakapokuradzai mabhuku angu ekupenga here. Ndakapokuradzai mabhuku angu ekupenga here. Nai ghost raende pizve ghost riya. Imi endei kunda ghost iro kanai. Rakanzi murwere wati iro. Ghost rakanzi murwere wameno iro. Raenda kupiko. Ghost riya endei kune ghost iro kani. Mundozvionera moga mashura kani. Unosiyani kungoma huru. Iwo unotanga wamboinda ngoma huru kwacho. Wamunoendesa ngoma huru ndiani? Kwewo uri kunetswa nei naiwe. Uri kutsvageko pa live pangu naye musikana we. Iwe uri kutsvageko pa live pangu ndiwe Dhanyerere. Wakwana papi panyaya yangu na Dhanyere na Queen Betha naimi. Uyu musikana ane problem yeiko. Uye nedambudziko rei. Ari kungokwana pana Queen Betha wabatikana nei munhu ari kuAmerica. Queen Betha ari kukurwadzai papi munhu ari kuAmerica ari kuBrazil. Akabuditsa nyaya dzake kuRadio 2024 achiti hanzi ndakapa 10 million USD by mistake. Inofana kuti idzoke. Queen Betha makabatigwa pfuti here. Queen Betha makamawirirana nani kuti mutipe 10 million USA naimi. Queen Betha makamawirirana nani konaiwo mangamanyorerana naye pasi kuti tiri kukupa loan ye 10 million. Nai vanhu ndokumbira kumbobvunza kuna vanhu vanokweretesa vanhu mari. Vanotomboti vanhu vanokweretesa vanhu chaicha kana zvezvimbadzwa kana zvechi. Ndokumbira kuvhunza hangu. Nai amutori collateral here. Hapana collateral dzamunobata here uye kuti mugutsikane kuti munhu ane source of income here yekuti angadzosa mari yacho yaari kuda kukwereta. Tomboti anonzi anonga achikwereta. Hapana zvinoitwa zvana collateral zvekuti munotanga umaona kuti anoshanda kupimi Queen Betha asha kutika vari kushaya kuti izvo zvibozi handi vari kuAmerica. I don't know when is here. When is she arriving kuzo initiate vanhu kuIlluminati. Because andakakuudza kuti paipe vakaposa vandi initiate kuIlluminati vakakoniwa. I don't know kuti vari kudzoka rini because she's always in Zimbabwe 3 months, Cape Town 3 months. Saka I don't know pavari kudzoka ipapa. Ndo pawangu achiti nyaya iyoyo ya 2024 ndoda kuisimudzira. Because ndakakupa $10 million ndiri kuida back. Waimbondipirei 10 million yacho? Ini ndandakumbira mari yebhazi. Waindikupirei 10 million? 10 million US dollars manga muchandipirei naye Queen Betha. Ini ndandakumbira mari yebhazi. Manga muchindipirei kuti ndikuite puppet yenyu handiti. Ndobva ndakoniwa kuita puppet. Ndobva ndatadza kunyudza munhu wamamuda kuti ndinyudze. Ndakatadza kunyudza munhu wamamuda kuti ndinyudze ndobva katangira nyaya. Plus munaona kuti kumadziva uko kwakuna Tanaka handiti. Pandakangoita show up na Tanaka kubira. Pandakangoita show up kuna Tanaka paangari kubira paya. Ndichimusapota bira rake paaibika doro paya paanga kaunganirwa nevanhu. Things did not go well na Queen Betha. Tarisai kuti akatanga kudena umwe ndiani. Tarisisai mozotanzisa ndanitaurisa. Queen Betha wakatanga kutongondiposta. Queen Betha wakatanga kungondiposta. Vautanga kundipa mazita. Vautanga kundiita say from nowhere just because I showed up to support Tanaka kubira. Paanga ashibikira midzimu yake doro. I went there ndikanosata kuti Tanaka was there for me when no one else believed in me. Saka is not someone wekuti ungatonditenga ne 10 million. Why rimwe gore ndakazochema pane rimwe gore pandakatrenda. That was 2019. Chimira ndikuudzei Queen Betha was there futi handiti. Pane rimwe gore iroro Tanaka anga attempta suicide. Chimira ndikuudzei. Tasati Tanaka anga attempta suicide ka. The following day ndakatopfeka apologies. Mukanyatso zvitarisisai kuti muone kuti handisi tsikukuirisei. The second because pandakasvika Tanaka attempta suicide kuMozambique. Ndakasvika Tanaka attempta suicide kuMozambique. Tanaka kandizoti ndikufonerwa na Queen Betha. Queen Betha is making my life unbearable. Saka
ndikafunga zano ndiri ndega, but Tanaka nhaumuudza. Ndakafunga zano ndiri ndega kuti how can I quench bitterness yavo, because Queen Betha vanga vakutomenda Tanaka vachiti inini handina kunge ndavaitira basa. Semunhu angandipa 10 million yekuti taisa vanhu vese anopa mari kuti vanhu vatuke vanhu chete Queen Betha. Saka Queen Betha pandisina kuita basa raanga andibhadharira, akatanga kuchitomenda futi ushu kusvika akomite suicide Tanaka ari pamubhedha akati ndiri kutomendwa, ndiri kufonerwa, ndiri kunetswa, ndiri kuita sei, andina kana peace. Betha yangu kufa, Queen Betha wafari. Ndo pandakaita the following, the next day, tarisai madates kana muchimachengeta tomadzosa futi mugoona kuti ndakaita maningi papa 2019. I know kuti Facebook aichengete mavideos, but I'll go 2019 kunotora that video. Tanaka had attempted suicide. Saka inini Tanaka kuti angafe zvitori nane kuti wange ndisiri kutowirirana naye ka uyu adzore moto mbijana. Ndikati plus 1 mbiri yakuda kuti azikanwe kuti abudisa 10 million yanga isina kufamba futika. Apa ndo zvashimpisa ka izvozvo Queen Betha kuti aish uyu munhu gadzirira totora 10 million, basa ratampira 10 million hana kuita 1 ko kutenda hako, kutenda hasi kutenda atovana Tanaka vakutoita mavideo zvawo. Ndozvo zvakagwadza Queen Betha izvozvo zvakanyanyisa zvokusvika anga kutitomendera Tanaka kuno kwakusingachasvikike, hana pekundibatira Tanaka nepekumubatira chaipo because anoziya makona ekuti akamudzvanya ano overreacta, because anga achimirira kuti Tanaka overreact adini kuti awane pekubatira Tanaka kuti apinde mukati. Inini anozoti Tanaka akapinda mukati ndatoluza myself, because love yandinayo Tanaka is genuine. Aizvizoti I will lose myself, and then aizviziya zvese zvikuti zviri calculated. We are calculated manje. Aitozoti akadaro akatomenda Tanaka somehow chete ndichazota ndiende pamedia ndinotenda ndichinyeba moyo wakanaka waasina. I had to go and cry. 2019 I cried for no reason, just kuti andisire Tanaka chete. Zvese mukada kuzvitarisisa zvese zvandakaita, I was trying to protect Tanaka. Tanaka anga andikanganisa kuti Tanaka angafa, Tanaka angafa, ndikosara nei? Ndosara nani? Tanaka ri anondibhilivha chete pasi panapa. Ini ndina Tanaka chete pasi panapa. Ndina Tanaka chete pasi panapa. Zvino Tanaka akafa ndosara nani? Mukaona kuti Tanaka paakabuda muupenyu hwangu, ndakamutsanyira sei? Hana kudzoka. Akadzoka. Ndandatsanya. Ndakatogata mazuva ndisingatojini kati Tanaka ngaadzoke nezita raJesu. Tanaka ngaadzoke nezita raJesu. Tanaka ngaadzoke nezita raJesu. Tanaka ngaadzoke nezita raJesu. Tanaka akadzoka. Hallelujah. Ndinoita munamato unodairwa Queen Betha. Handitauri to a dead God. Kana tatonota pa zvauda kuti toita my emotions ne physical battle, topinda mu physical battle, asi tichiridza mhere kuti wouzore. Ndeda kunyevenutsa moyo paya. Ndada kunyevenutsa moyo paya kuti undisire Tanaka chete. Koto ndaitenda nemoyo wese. Mari yako already even pawakandipa ndakanoisa musauti neni Greek ikarara iri musauti yematombo. Ndichiedza kuda kuicheneza because Tanaka angandudza nezvako kudhara. Zvese kupfudza kwakaita vana kudii. Saka already pandakaitora unongoti desperate hako nyana. Ndakanoisa musauti because akanzi ukabata mari dzevanhu vane tsvina vakatukwa unoisa musauti, unorara iri musauti nemukaka. Unozotanga kuzotoishandisa afterwards, but still hazvina kuchenesa mari yaQueen Betha. Mari yaQueen Betha haina kuchena, tasemone takatamba. Kana chinobatika kana 1. Kana 1. But ukaona paya pandakapiwa mari dzakachena dziya namai vedu vekuzanzibar, munovaziva kamai vekuzanzibar vanochena chena vane structure yakanakisisa. Ndoda kuti muone zvayakaita, da kuverenga zvese zvayakaita. Iyo ine zvinhu zvinokuda, ine zvinhu zvinobatika zvandinotoona. Kumba ndakaisisa gate kwaMutare, ndikaplasta pa front, ndikagadzira makabinets anga akanganisika, ndikaisa matiles, ndikatenga mubhedha muspare, ndikatenga umwe, ndikazopiwa futi umwe mibhedha yakazara nemari. Makatona kuti pamba pato vane gate, pamba pedu paibiwa. Mari yo makatona kuti ndakabva ndaenda kwaMutare. Ndikatonogasa kumba. Mari yakachena, ine mukadzi anoshanda zvakanaka, mukadzi ane structure wekuZambia. Yeropa itarisawo nezvayakaita iyi. Yakandidzingira Tanaka muupenyu hwangu. Chekutanga
yakandidzingira Tanaka muupenyu. Tanaka kusvika pakundisungisa inini. Tanaka kusvika pakusungisa inini. Uri kuona zvayakandiita. Mari yakandiitira mashura nezviratidzo 2019 guys, 2023. Yakandipa mhepo dzinotyisa. Mhepo dzinotyisa. Up to now, I'm still regretting. Zvisinei, 10 million since makaibudisa willingly. 10 million haife yakadzoka. Muda undibona pekundibatira, pekuti kana mabata whatever, because azvi haimbotadze kuti tinokwanisa kuirezerwa. Tanaka anokwanisa kuireza within 2 days. Anokwanisa kuireza, but Tanaka atoti kana. Munhu wakapiwa 10 million naQueenBetha willingly. Vakaita mavideo ekuti ndapa munhu willingly. Vakaposta pamapages avo ku America willingly. Brazil vakataura vakafisa shoko willingly. Vada kuona pekundibatira ka. Unoona kurova kunoita mukadzi kuti ndichingomuti pandino iwe imagine munhu wandarota akabata hari neropa. What more wampa mari? What more wampa mari? Hati ndatoda bofu. Ndotopinda muwheelchair. Na Mwari unonyepa. You cannot touch me. Touch not the anointed. Mwari unonyepa kudaiwo. Uda kuti ichingodzi fe. Because izvo zvahana pekundibatira mafoto ari kutora ndichirota ndiri kuratidzwa. Paunoti hati muroyi usually kana chikuroyi hadi kuti azviziva kuti haadi kuti aonekwe. Unozongoona zvadhakwa kuti uri kuroyiwa. But ukaona zvichibuda madreams. Ukaona zvichita munhu hauna chipa. Kazhinji haurote muroya unozongoona zvadhakwa. Sezvo ndakaitwa nehama dzangu paya ndichibva kunhingirikeni kuBotswana uko. Zvandakaitwa nehama dzangu ndakambozviziva. Ndakazongoona zvinhu zvatopera mumaoko mangu. Ndakutopenga kuti ndagadzirwa. But uyu achida kutotanga kutodai kutondisa mundiro kudai. Bem, ndamutswa. Thank you Jesus. Achida kutondigadzira ndatomutswa. Iwe imbwa iwe. Iwe idya vana vako chete uri kundinzwa here iwe. Idya vana vako iwe uri kundinzwa here iwe QueenBetha. Iwe QueenBetha. Idya vana vako iwe QueenBetha iwewe. Tiri kuwirirana here, siyana neupenyu hwangu QueenBetha. Idya vana vako chete iwewe. Wanditika uriko kuAmerica kwako. Ngozi dzevana vawakadya nevamwe vanhu vatakanzwa endless people that wawakapfudza. Ndo dziri kukutenderedza musoro. Siyana nesu vanhu vakachena. Hatina ropa maoko edu. Siyana nesu vanhu vakachena ina Tanaka hatibate mishonga hatibate midzi. Tinongopfugama chingoti nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. No weapon formed against me will prosper. Ndinoraranda ndamata. Ndinoraranda zvinyika muropa raJesu. Hauna chaunondiita. Iwewe chaungatokwanisa chete kundiita kundiuraya physically. Spiritually you are dead to me. You can't attack me spiritually. Never. You can't. Ungatouya nevanhu vako magumukumu ako aya mokwira ndege from America to come and kill me here in Zimbabwe. Not the other way around. You can't. You can't kill me spiritually. Unotokwanisa kutoya physically. Saka torana nemagumukumu ako aya, matuzha ako aya, wouya navo mondipfudza. Zvakanaka. Zvisina problem. Zvako zvokuda kuya spiritually zvosiyana nazvo. Zvese zvokuti zvokutoda kutora mari yekuti yapinda mumaoko mangu kuti tikupe iwewe. Tikupe iwewe kuti uone pekuti batira tipinde muwheelchair. Kwetezvo. Izvo hazviko izvo iwe. Zvawakaisa kumasaisai 2024. Hazviko. 10 million haidzoki. 10 million US dollars, it's gone. It's gone. Wakabudisa wega. Unaka kumanikidza. Ukati ndiri kupa out of gesture, kind gesture. Ukataura. Ende ma V11 ema WhatsApp messages. Luckily, ema +1 ako number. Atina kudzima. Conversation zedu. Zvinobva zvotongooneka futi kuti ari kupenga inini newe zvakanyanyisa ndiani. Taenda ikoko. Unless unoita shortcut. Because kana zviri zvekuti anzi zvematare chaizvo. Handetione. Zviri zvematare chaizvo. Handetione ma V11 ese akati teke nemamwe andapiwa naTanaka. Ekuti wakandipa willingly. Thank you Tanaka. Very soon unenge wadzoka kuMozambique my friend. And I am happy Tanaka ndiri kumunamatira ari kupora mbichana. Very soon unenge wadzoka kuMozambique my friend. Usambotyikidzirwa uriko kuningi kutete kwa urikoko. Tanaka, you have this. You have won this. Chidzoka kunyika. Usatye QueenBetha. Hangutyikiziri. Munhu ari kuAmerica uko hangakutyikiziri kuti utadze kugara munyika baba wako kaiwe. Inyika yababa wako iyi. Wakaiswa maoko uri mwana mudiki iwe kuti uchaenda mberi neupenyu. Ndizvozvo uri kubudirira chete. You are a king Tanaka.
You are a king, Tanaka. You are prospering. Ndakuona wapinda parliament, Tanaka. Ndakuona wamira uri parliament. Hakuna no kudzosera kumashure. Chako ndechako, chiedza ndechako, hakuna no kutorera. Akazama kuda kutorera. Una mind you, kana vari vadanda batotisi newestereki. Vari kuda what they don't have. What they are paying to have. Vanda zvekutobhadhara kuti nyasha. Vanobhadhara nyasha, zvinozibhadhagwi, dzinouya dzoga. Unobhadhara light ari padhagwi rinouya roga. Kuuya kwauri iwewe, munhu yatambura nengozi dzinomushungurudza. Ari kuona chiedza mauri, paona iwewe kuti wabembenuka wamutiza. Rari singadi kutizwa zikwini birthday. Waritiza. Chona. Masagi aya wakasiya kuAmerica 20, that was 2022 anditi. Une masagi, mabox emasagi mamwe wakasiya. Queen Beta imbo zvifunga kuti vakamachengeterei Tanaka. I know you can hear me uri kuMozambique. Masagi ese aya yavanga vakamachengeterei Queen Beta. Kubva 2022. Queen Beta ukandobata zvinhu izvozvo izvo. Ndikuziva uchakwira ndege kuenda kuAmerica kwa because hanzi endai vari kwanzi tiri kuHouston. Tiri kuHouston uko kuAmerica kwanzi masagi ako ayaya mapambazi. Pane mapambazi ma-adult pambazi nemasagi ese. Vai machengetere chii? Because ma-adult pambazi ako ayaya imbo zvifunga nemasagi. Vai machengetera for what reason? The moment yaunongonomabata kudai ndokutaurira Tanaka, wautanga kutopenga. Unotanga kutopenga kana kutofa. Ndokuudza kudaiwo. Pawatanze yedo tokwira ndege, ndatobhukirwa first class kunotora zvinhu zvangu America. Iwe zvinhu zvabatwa nemukani Tanaka. Ungodokwira bhazi kuenda kunotora masagi nema-adult pambers akasara kuHouston uko kuAmerica. Une magatsi acho uri kumuwana kupi naye Tanaka? Ndapota usanotore zvinhu kuAmerica Tanaka. Nyange pauri kudzoka Zimbabwe usazina kudabhukirwa first class, ndabhukirwa first class naMinenzi. Minenzi musabhukira munhu first class, dondouraisa mwana. Mudotoende kuko anotora ma-adult pambers akasiya uko 2022. Zvinhu zvaakazosiya 2022 ma-adult pambers nemasagi aya. Aichengetwa for what reason? Ozobuda nhasi. Obvious wanga uchikurungwa kudai. Vakakurunga vakadai. Vakadai because pane nguva yawakagwara iye handiti waipfeka ma-adult pambaya. Uchizvipazhira ma-adult pamba handiti waigwara handiti kwakusiri kuda kwako. Uchizvipazhira ma-adult pambaya iye handiti. Vakamachengeta, munhu anochengeta pamba ramesewa nemasagi for such a long time. Only kuzongoti ndakumabuditsa kuti udii naiwe. Tanaka, if you weren't praying, chitotanga wesi kutonamata. Ndarota Queen Beta nhasi Tanaka. Ndokuudza kudai. Mukadzi hana kuchipa uyu. Mukadzi anonzi Queen Beta hana kuchipa. Kana usati watanga kunamata Tanaka namatisa. Because nguva yose ipanga kachengeta mapamba ako awaimamira uchigwara. Nemasagi ayaya. Ai kukurunga mahari kudai. Kudai. Handiri kunoti life yauri kurarama. Haizi life yauri kuchitomborarama kana. Imba zvifunga kuti why faila wakutosvika. Imba zvibvunza Tanaka, why faila wapinda mahofisi makuru mani Tanaka iwewe. Wazigara apa, toda kushanda newe Tanaka. All of a sudden, wakandirwa pasi. Raizviona, rikati kana, uyu hazviiti uyu, haalumi, oenda kumapamba ako awakamamira otanga. Achikurunga kudai. Achikurunga kudai. Akati kana Tanaka no, not Tanaka. Tanaka cannot win. Tanaka anga wanirwa nyashende munotozoti Tanaka anga atochinja behavior. Tanaka changed behavior. Atova munhu wekuti akuda life iri straight Tanaka. Tanaka akuda life iri straight. I want our destiny helpers who are willing to take a far. Vari kuona Tanaka was no longer posting nonsense. Tanaka anga kurarama life inoyemurika. Uyo awana ma destiny helpers. Imbwa ikatikana iyo yanga ine ma-adult pamba kama migwana Tanaka yatanga iri kukurunga Tanaka. Ikati Tanaka kana. Not Tanaka. Tanaka cannot win this. Tanaka cannot prosper. Tanaka anofana kudii. Tanaka mamusingamona ari mandege almost every day. Tanaka aikwira ndege ungakwira bhazi. Tanaka aigara ari meeting masvinu. Tanaka anga kutotaura nevanhu vasvinu. Tanaka even paakatanga chaipo kuitirwa matushi. Akasimudzwa negetegete. Akasimudzwa nemaketekete. Vanhu vakuru varozvi. Varozvi vakuru.
vaimira naye asina kana chinhu. Iyu akati kana she can't. But manje kana denga rakateti yesika, no one can say no. You cannot stop what God is still doing in that child's life. Ndatounzwa mupenyu watanaka kuti nditowedzera moto. Ndosaka mukadzi uyu aida kundibvisa padhuze naTanaka. Akaona kuti uyu yatoyeri strong force futi. I strong force wo. Ngabve apa. Because Tanaka vanhu vese veuye mupenyu waTanaka tarisemaoni Queen Betha aivabvisa ipapo achivatenga nemari. Inini kurwadziwa neni kwaanoita Queen Betha inyaya yekuti akatadza kunditenga nemari. She failed. Akatadza kunditenga nemari. Kundigona kwaakaita anga uyu Tanaka andikomitira suicide amwa werogo paya. Tanaka angatofira kuChina. Tanaka angatofira kuChina kapaya panga kuChina paya paakamwa ningi paya. Akundiudza akati iwe Sandi ndanetswa naQueen Betha. Queen Betha is not resting. And Tomenda is going to every loved person wangu. Ipapapa angaitwa sei Queen Betha vanga vatoenda vakanotomenda kusaidu. Ndotoshati rimwe ridushi rinozi Daniel riri kutadza kuona zvese izvozvo sei. Just because of money Daniel. Just because of money Daniel. Wakanganwa here Daniel iwewe. Daniel wakurumidza wakanganwa indava iwewe. Daniel wakurumidza wakanganwa inda une shaire urombe rinosemesa kudaro. Inda une shaire nhamo rekungoti ugare uchingorwara reuduzvi naiwe. Daniel, what is your problem Daniel? Daniel, what is your problem? What is chinyira iwe munhu? Ndiwe munhu wekuti ungatonditaura. Inini ndingatotaurwa nana Queen Betha kuti you have nothing. Ndo vanhu vanofana kusumudza muromo kuti Sandi you are nothing. You have good to I'm something because inini I'm better than Queen Betha in a lot of ways. Pamari chete ndo paunondikunda chete Queen Betha. I'm better than you in many ways Queen Betha. And royesewe one. Ndine moyo werudo weshua. I show people true colors. I don't pretend. I attract, I don't chase like you. I attract, I don't chase like you. I don't chase, I attract. Zvino uyazvega. Wazvinzwa Queen Betha handiti. Kutozokanganiswa chiedza nevaro vote vekumusha kwangu newe. Ndimi totikanganisa. Iwe newe kumusha kwangu ndima kutondikanganisa kuenderera mberi nelife, but you are failures. You have failed. Give up. Senge pandakazona last straw yaye kumasaisai kwamakaisa kuredio muri kuBrazil pepe hanzi 10 million yoyo it was a loan. Loan yaunonlonera. Who does that? Who no loan is $10 million to someone who's not working? One, a destitute. As soon as two, as soon as 3. Who does that? Who does not own loan? I want to manyanya. I just couldn't balance. It's not making sense. It's not even making sense. It's making you worse, miserable and stupid before Zimbabweans. But just because when Queen Betha uneshimari mari zvaunazvo sheropa, vanhu cannot come straight to your face kunokudza kuti apa wazopula last number of stupidity. They can't do that. They can't do that. Kuti vazokudza kuti you have put the last number of stupidity, they can't face you kuti vakuudze Queen Betha because of the little ningi. Plus vanoona zvawakaita ini naTanaka. Vanhu vanotya kuenda uko kumadziva kwamunogara machitendesa. Vanhu vanotya kukidnapwa zvawakatiita paya paya. Vanhu vanotya kukidnapwa because vanhu muZimbabwe, most Zimbabweans havana mari, they are suffering. Saka they cannot face you. They can't face you. They can't tell you part. Makosa atiri kureceive kuti vanhu havakudi vachitiudza zvinhu zvakadzika-dzika zviri kuitika mumba mako right now. It shows something. It shows something. Vanhu vachiita zvinhu zvakadzika-dzika zviri kuitika mumba mako right now as we speak. Peak of divorce. Peak of divorce. Hama dzevarume adzichakuda. That's why you are bitter. Queen Betha kana vachifamba vachinzi vari kuenda kumakurukota eMatare, makamboona murume wavo ari paside pavo? Makamboona here murume wa Queen Betha ari paside pavo? Oh, she's always alone. She's always alone. Hana support.
hanzi musandi-involve patati chinzwa maaudios nemurume wacho zvikanzi I'm not part of this nonsense yaQueen Bertha. She's too controlling, emotional, stupid, foolish. Zvakutaugwa hazviiti kuti tizobuditse marekodzi evanhu vakuru zvedu pano. But dai kuri kuzi ndiri kuisland kana kuti ndiri kupi, dai kuzi pane munhu anombondibhukira tiketi ondichinjira zita unondiisa uko. Guys, I'm willing to play my audios for Zimbabweans kuti vazive who Queen Bertha is. I'm willing kuuya nemavhile dai pakaita munhu wekutika anongonditi Sandi, this is a ticket, I'm taking you out of Zimbabwe. Nechi. Guys, I will surprise you. You'll be shocked. Rarambwa iri duzviri. Rarambwa akuchina marriage kuAmerica uko. Akuchina marriage kuAmerica uko. Duzviri. Akuchina marriage. Anodawo tsvina dzakadai ndiani. Antanga mishonga yapera yaexpire. Mushonga yaexpire. Akuchina zvemarriage. Ndosaka munhu ari always bitter. Imbonai zvaari kuita zvacho kuti akutopenga. Akutopenga asara padiki kutoshikomita suicide wotofawo. Dai akangokomita suicide wochifa because nothing to live for. Wakakurugwa hembe dzose naTanaka. Kusara uri mushu nebeshe rakadhamba iroro. Wakakumbwa dzose zvokuti hakuna neunechiremerera newe kana one day. Wakagadzirirwa size inobata inotenga. Hakuna munhu anofa akakugona pano futi panati Tanaka ndomupa sando dzake. Let me just say, ini naTanaka tinokupedzera baby. Tinokupedzera uri kadiki chaiko kanhunzi kaishwa zvako tinokupedzera. Ini naTanaka tinokupedzera tigokukuya tigonokurasa uko ningi uko because you are useless. We don't want people like this in this country. Hatidi tsvina dzakadai munyika isu. Dai ukadzingwa pauri kudzoka kubva kuAmerica kudzokera kuAmerica kwako ikoko. We don't want vanhu vanouya vachisvibisa nyika mani. Vachinyebonge vanhu vakanaka musociety yeti muchiroya. Munoya muchonge vanhu vakanaka musociety yeti muchiroya seikwe. Muchida kunyebera like all is well yeti uri muroi mukati muzere zvivi zimuurayi medhara muroi. Who do you think you are? You can never, not this time. This time hauna zvakaita 2023. This time hauna chekuti batira nacho. Wakutoshaya zvekuita kupererwa dzengerera mombe mashanga. Wakutoshaya kuti oda kutita sei wakunotsvaga nyaya za 2022 za 2019 dzani dzisina kana base zvino baseless nonsense yekuti zvinhu zvega munhu akataurira ega akataurira nyika akataurira ani wese makore asaya 2-3 years zatova 3 years. Wosoda kutanga kuti $10 million yaya it was a loan after 3 years. After 3 years naye makambozviona kupi? After 3 years wakutanga kudanza it was a loan. It was a loan makasandirana nani pasi. Mama kumbirwa here madza kuti mubudise 10 million kati makakukumbirwa mari transport. Makakukumbirwa mari transport $50. Makakubudisa 10 million. Wangari chibudisa 10 million ndiani? Makakumbirwa $50 ye transport. If I'm not mistaken, if my memory is right. Makakumbirwa mari ye transport. Chet mari ye bus. Makakubudisa 10 million mega. Makakuti pamitemo. Mushingobva pano. Waza zvanoti vachitaka kuningisa bechide. Ashvinyamisa kumene. Kunge dzombi rine mimba. Kunge dzombi ramitiswa nelion. Mushingobva panapa. Mubudise mufumurai Tanaka. Fumurai Tanaka. Muudze vanhu vese kuti zvese zvinoitwa naTanaka haatodiwe kana ikoko kwacho anonyebera vanhu. Haana kana paakatsika. Waudze mufumure anything chaunacho that can bring Tanaka down. Go and do it. Mama. Kuzobuda pane rimwe side Queen Bertha gore riya. It was because my friend Tanaka was attempting suicide chet. Chokwadi chese chichabuda hacho. But hamundinyararidzika. Inini hamundinyararidzini kutonyararidza kuti ndi munouya nedanga renyu revanhu paya munipfuura nepfuti. I dare you. Uyai munipfuure nepfuti. Ani makati ndiri kutsvaga pekufira ere? Makati timu ndiri kutsvaga pekufira kene. That's a threat futi yo if I'm not mistaken. Makati ndiri kutsvaga pekufira kene. Sekunoza kambokudenhai. Imi ndimi makandidena. Ndakambokudenhai ini ndaikuziva ere. Ndaitaura nemi ndaitambira kumba kwenyu ere. Kana tamba kumba kwaTanaka. Ndakakudena ndaikuziva ere. Ndandikana basa nemi ere. Ndaitamba nemi ere. Hamuzi makatanga ngotanga nongonditumira vanhu. Hamusi makatanga nongonditumira vanhu muchindi threaten all over.
making my life unbearable just because ndiri padhuze naTanaka. Hamuzi makatanga here, hamuzi makatanga kundinetsa here. Recently yacho iyoyo 2024 yacho patanga tiri uko hamusi maiudza nyika yese iwe nevanhu uzotika pabira raTanaka. Nditi panga pane varume vandandito admire, varume wekuti ndanditoti nhasi hangu ndinogona kubvawo ne1 uzondakarwadziwa ndanga chiti ndinogona kubvawo ne1 munhu pamberi pebira papa pari kubikwa doro akusvonzi mukadzi uyu anopenga marekodzi ake ekupenga tinawo takamaona pamberi pevanhu vandoda kuedza kuattracta. Ndakarwadziwa 2024 handidi kunyeba apa pangu pakapisa apa. Like that was not enough. Ndokunotuma vanhu vake vakandiposta vakandimhemhaidza uko vakati uyu munhu unenge usatotombotaura naye mufunge hautange nekumbotanga nekutaura nezvake because hana basa. Hatinei nazvo vanhu vane mari kuAmerica vakawandisa Queen Betha vekuti we can worry about. Hamusi matanga kuita mari, hamusi muchapedzera kuiita. Saka hatina hamusi munhu wekuti ndine basa naye. Denda ndine basa nemi ndaikutsvaga iya nditi kudhara. Wana ndine basa naye uyu Tanaka wechete. Ndakatoenda padhuze naye nekuti ndaimuda ndofara energy iri pari. Imi denda ndine basa nemi ndaikutsvaga ifuti muembodinetsa kutsvaga here. Ndaingokutsvaga ime ndona ndaikutsvaga. But imi tima makanditsvaga. Makanditsvaga mukandifrustrate because ndiri padhuze naTanaka. Muchifona foni yangu yakablowiwa. Zvanzi sandi uyakuno hamene vamwe vakutondifonera uyakuno uko unoda kuzviitani wewe waposta Queen Betha kaiwe ndoenda papeji ndavaposta papi Queen Betha uri kuposta Queen Betha pakudii zvinhu zvandisina kana kuita Queen Betha ndasatotombovaposta ndasandatombotaura nezvavo ndanga ndisandambodii uri kuposta Queen Betha uyakuno ndakati ndinoya kupi like that was ndafonerwa foni yakablowa. Mistake yandakaita kuchaira Telegram Queen Betha ndakandebva ndaita that was 2023 handiti 2023 yoyo ndakavafonera pa Telegram Queen Betha ndakati Queen Betha audio yacho nditori nayo pa phone call nditori nayo nanhasi ndakairekodha audio yecall yoyo ndikati Queen Betha why are you sending people to me because vanhu vese vamuri kufona uri kumenshana star renyu vachiti ndakakupostai when ala mira ndibona inini mazita maakutaura mucomment section ndati please inini pana pandina Queen Betha vari kuAmerica right now vari kuHouston vari kuTexas vari kuHouston kuTexas kuAmerica handichaziva mazita please mazita evanhu vamuri kutaura hanene nyaya dzangu dzandichitaura panapa. I'm a real life storyteller and inini ndikangonzwa unoda kutaura ndinongorotomuka handiti this is my page ndotaura zvandoda kutaura ndinenda life kaida kutaura. That's how I entertain my fans. Ndiri kuvaudza nyaya dziri kuitika nezvinhu zvakaitika gore rapera nezvinhu zvakaitika 2024 nezvinhu zvakaitika 2019 saka I don't know mazita maakundiunzirai kuti ari kukwana papi. Andima please musatipowo mazita ari unnecessary panapa. Hativazivi vanhu vamuri kutaura ende hatina basa navo, hatina hedu basa navo ndapota hangu. Musatisiro mazita evanhu pano tina Dhanyere. Ini ndakatova chifumuro muupenyu hwaTanaka. Because even Dhanyere was an enemy all along, but akafumuka ndapinda muupenyu hwaTanaka. Ndiri chifumuro wanduka ndakataura nechiedza chekuti wakatadza kana Dhanyere akatadza kana nekuchiona kuti ndauya for a reason. Ndiri chifumuro muupenyu hwaTanaka ini. Chifumuro chaicho muupenyu hwaTanaka. Ndichingopinda muupenyu hwaTanaka chete ese my enemies even nevari close vakatanga kuexpose. Uyu anga agara Dhanyere ari jealous muna pana for Tanaka anga ari jealous, a hidden jealous inside make anga agara tori neuipi kudhara. Saka I pretend all along because Tanaka was paying her bills. Tanaka was sending children to school. Chet. Saka ini chifumuro napinda muupenyu hwaTanaka. Tsvina dzese dzakatanga kungozviratidza. Tsvina dzese because tarisa was I there inini pekutanga chaipo. Tanaka paakavhumurudzirwa
shamwari yake iya was I there muupenyu watanaka ipapo chimboonai tomboti ndini ndakauya nemhepo was I there nehondo yanotanga izvozvika hondo yatova nehameno over 4 years hondo yatova neover 4 years was I there in their life? I was not there in their life. I was not even there in their life. Kana akatanga kuvhurumutswa kudhara achitorerwa shamwari dzake whoever aenda padhuze. Even Daniel did not like Queen Beth. Daniel chaicha yanga akatovenga Queen Beth. I don't know kuti semunhu akazotengwa nezvimasenzi ndo vanhu vanotengeka sha avanotengeka vanotengeka such an extent yekuti sell your own blood vanotengeka ka ndo vanhu vanotengeka manje anga agara atori enemy but ari hidden in sheep's clothing saka takazvifumura ndo saka Daniel ari kurwadziwa. Daniel ndo wanga wagara uri pretender iwewe ende uchazviregreta zvauri kuita uchazviregreta too much wadhambiwa soon because izvo zviri kushandisiwa ka uri kushandisiwa for 2 minutes idzodzi 2 seconds paachapedza newe wakandwa ukoko nemariyo yemasuweji yake yakaora yakatukwa iyi you are going to do nothing. Ndoda kuti uzondiparatidze chinobatika ndokuwedzera imwe because tanaka ari kundipa mari ndokuwedzera imwe ndinotokuwedzera imwe futi undiradze chinobatika apo wapiwa mari iyoyi yemutonono iyoyi mari yemutonono iyoyi undiradze chinobatika chaunenge waita tigopfuma kuti ya zviri kufaya tibvirwe Satan chiko chauda kuti taurira Daniel nyarara hauna nyaya wakadhakwa kwauzobuditsawo Daniel for your own information inini ndinounza nyaya dzangu ndega dzemhuri dzangu pasocial media handinacho chinonzi chiri sensitive yanga itoriwo audio yekuti ndikukaume down because wanga unozoti ndandasiya zvinhu zvangu kumba kwako kapaya saka ndaida ndione zvinhu zvangu back chete saka audio zvawakaisa paya hachina kana relevant hanzvadzi yako yakachata inini South Africa hanzvadzi yako yakachata iri kuSouth Africa muningi nangu akabvisirwa uyo irisiya uyo ari kuningi vanhu vandomuziya kwamutari uyo akabvisirwa ndiyega akarorwa medu asakatororwa ka mune munhu akatombororwa ka takakupa audio yauda kunzwa because wanga une zvinhu uku ndikatireka ndikuridzire mhere wani munhu anongori nemhepo mumusha ndini sorry wani ane mhepo mumusha medu inini ndini sorry zvako others are doing so well. Others are doing so well. That's a baseless audio yawakaisa ndakakupa iya. Hakuna munhu anorekodha zvinhu sensitive achipa Daniel paya. No one can record zvinhu sensitive achipa Daniel. Who can trust you uchipenga zvaunoita izvi? Who can trust you uchipenga zvaunoita izvi? Ndikuradze muchato wanzvadzi yangu wakadaidzwa nengirikini uyu. Wakaimba anonzani ushu. Wokuti handiposte zvangu because akati usandiposta. Wakaenda ukanoimba nhingi uyo muchato wake wazvinzwa. Ainzani kwa gospel artist uyu. Wazvinzwa muchato unolisa uyo akarora muxhosa uko imbwa iwe anosiririsa kumhuri kwedu ndini chete Satan odata zvechiko zvaunotira zvemba yedu zvaunoziva iwe wakambosvika kwamutare iwewo wakambosvika kwamutare unokuziva mhata yako just because ndauya ichitaura nyaya dzangu wada unobata vanhu vasi hakuna uko duzvi wakauda unozi kupererwa unotoshato unobatira papi because ndo ine nyaya dzangu ndega dzekudhaka kwakaita life ndakatoudza vanhu kudhara zvezvikwambo ndakataura kudhara ndakataura ndega ndakauya nenyaya dzangu ndega pasocial media hakuna secret yekuti ngatoushamisa vanhu pasocial media pa inoshamisa sandi anongotaura nyaya dzake oga une ipi une secret ipi nyaya yekuti ungaunza yekuti vanhu vangavhunduka pasocial media iwe ndio une maskeletons in your cupboard ekuti taexpose vanhu vakuziva kuti une vana 2 not 1 vautozoti une vana 2 kwete 1 uyezve uri chigulani ndio waipa varume chigwere ukazvara vana vese vane AIDS vese vari 2 muku wekutanga newechi2 ukazvara vana vane AIDS watanga kusvibwa ne13 years 13 years vamwe tiri kuchikoro uchita basa rekushirisa Daniel uchita basa rekushirisa ukazvara vana vane AIDS vese ndo utsinya huna that's how far a stupid idiot you can go paukona tiri kugwara tsve kumbosiyana nazvo zvekuzvara izvi wangochizvarira zvo tiri kugwara waizvarira zvo tiri kuchigulani wozadza vana vese vari kumwa vari pahati Daniel vana vari pahati pamusaka pako iwe duzvi iwe unonyepa iwe ndokupedzera Daniel mfesi wangu iwe ndingadotya Queen Beth
Queen Betha uyu anotori nane because ane life yakatomira anooneka kuti iwewe akapracha ndokupedzera iwe shamwari. Hauna pekutangira autozivi kuti uchadyei mangwana iwewe. Munhu ari kunwa nhamo yenyu ndiye angataura chiko. Munhu anonwa nhamo chaona choedzi chete nevana vairi vanorwara varwere ndonda dzevana vanogwara vane edzi. Ndiwo unondiudza kuti chiko imbwa iwe. Mata iwe. Unoona ane edzi iwe Daniel. Wazvinzwa? Wakazora vana vachirwara vakabuda kumukosho wakaora. Mhopo wakazorapwa here mhopo dzavaititaurira dzedzo chiri vhura beshe. Uchindiradza mhopo dzakatakwa dzedzi. Ai. Wakazorapwa mhopo here mbwa iwe. Chiko chauda kunditaurira chimwe ungadondivhundutsira iwe Daniel. Daniel nyarara zviri kana chakutaura isu vanhu vari healthy. Vanhu vari healthy kana chakutaura munhu nyarara. Varwere endai munorwarira muri uko mundopengera muri ikoko. Nai zvakwewo Kausini. Ungape munhu mari usina kukumbira wozotanga kuti ndidzosere woendesa munhu kukoti. Kausini naiwe. Imagine naiwe Kau wanga usipo iwewe. Kau was there luckily. Kalanga arimo akapaka ndibanga akatopaka just adjacent to the car. Tiri iko ku Houston ku America ku Brazil uko. Tiri iko ku Brazil uko. Kausini was there. She will bear witness. Was there. Achitoona nyangwe anga ari neka distance. But akaiona zviro zvakaitika mama. Moms Momozuza. Mam Zamzam. Queen Betha. Failure. Munhu ane mari ane stress. Failure. Munhu ane mari asina peace of mind. Failure. Kukundwa nevanhu asina mari kuvata. Kukundwa nevanhu asina chinhu kurara 8 hours. Ndiwo unoudza vanhu kuti money is not everything. Chawairombera chiko naiwe uchiuraya vanhu mara. Wazviona kuti mari cannot buy happiness ka? It has refused to buy you happiness. Now you go tormenting other people who are innocent. We were enjoying our lives with Tanaka. Nezvishoma izvozvo tatinazvo. We were enjoying our lives. Tichiendeswa kumatrip zvakanaka. Tazvibatira zvedu mbika yedu mama Zambia, mama Tanzania. Mama Tanzania vane structure yakanaka vaya munofunga munovaziya. Business woman flamboyant. Vedu vanga vachitendesa kwese. Mama flamboyant vakati ndokuendesa kwa Davido. Iro riparaka zvinzwa takuda kuendeswa kwa Davido. Tautenge kwa tickets ekuendeswa kwa Davido. Iro Queen Betha rikatanga ndoparakatanga kutoita jealous. Ndakuendesa ani? Mashaya vekuendesa. Ratanga futi. Izvo zvizvi mama Tanzania vadi kuriona dutyeri. Nenyaya yepi laba. Vane laba too much. Vane yepi. Hapana munhu wekuti ari muligi rawo wakuti unomboona. Ndosaka muchiona vachiwanira kuma street kids. Havana munhu wemuligi yavo wakamboona vainavo. Havadi kugara on the same table with her because she's a useless non-entity who does not think. Who thinks money is everything, but no. It has made her worse miserable and frustrated. Now she cannot mingle. Anotozopedzera kunetsa ma street kids because she has nothing. Anopedzera shungu kunetsa ma street kids. Kunetsa ma street kids achienda kuna asina chinhu because really like they don't want to mingle with her. Ukamona is always alone. Une ma street kids. Anenge ine ma street kids. Ma street kids akatora Tanaka. Masitiki akatora Tanaka unoona ikoko ukavaona havana kana life dzachinja. Havana life dzavadzina kana mbochinja. Saka street kid iro rinonzi ningi rine ghost rakanzi Magunanzi iri street kid ukatoriona in person anosemesa anosiririsa. Face haida iri mafuta. Munhu akagara uko padhuze na Queen Betha asiri kuchinjwa life. Asi unomona comment section achingorotomoka matiuzvi but life hainombochinja. Akangodara akangosauka. Anga akatotsvukira ari kwaTanaka uko. Paakatogwa na Queen Betha is anenge achingoba muwese aita shamwari yaTanaka. Queen Betha is hungry. Kungonoti dzurei. Achidzura ane obsession naTanaka zvimwe zviya zviri serious. Zvokuti anotoda kungoona Tanaka akasafa achidi. Why? Because Tanaka akakurumidza kuzvibvisa. Akazvibvisa aona zvakawanda because vamwe vese ava angwara Queen Betha. Hamuna zvinhu zvamuchaona kaini. Vese vamvemve dzimasvitikidza havana chavachaoneswa but kuna uyu akamutrusta one akamuratidza akamuudza zvinhu zvekuti aifunga kuti ndio zvavo chete. Saka ndo pane nyaya yekuti Tanaka run for your life. Haasi kuzorora Queen Betha. Zvauri kutsvaga zvaaniko. Buda mughost nai. Buda mughost kani. Aiwa uyu wemagunanzi takamona kubira ra 2024. Uyu wemagunanzi takamona kubira 2024.
Manzi ndiwe achigwa. Nyasha tabvirepi good. I stand with Tanaka hangu. Uyu wendevu wechinyi we. Fuck off man. Nyasha tabvirepi. These are normal followers. These are normal followers. You can say that again. My dear, munu mira ne chokwadi chete nyangwe chichiuraisa. Munu mira pa chokwadi. Chinga ini ndinourayirwa chokwadi hama dzangu. Because ndinofumura. Ini ndizvokutaza unondipunyikiza. Zvokutaza unondirongera huipi. Ende ndiri kunyebera. Unondonda kutofumura. Kuti mufungeka. Ndatotumwa kuzondiwe kuzokuurayai ndapiwa 500. Ndinotoenda kune munhu watatakarongana tese usiku iwowo. Kuti imufungeka ndatumwa kuzondikuurayai. Ina handisi munhu wekuti ungatotrasa ucha zvinhu zvakaipa zvokutanzi ungata ungano neni yakaipa yekuti ndidzikise munhu pasi ari innocent just because you have money. Ina handisi munhu wekuti ungatoita madhiri akadaro neni. Unopanyura unopa mama maaudio ako arimo futi uchirotomoka. WhatsApp inochengeta Queen Beta. WhatsApp inochengeta yangu ini nandidelete because zvinhu zvakwewo funga kuti ndakazvichengeta for my days ekuti unongoda kundimamira ndinongoti dzere kozotiwo izvo dzehama dziri kutipo hama dzinondidakiza ini ndichandodira hama dzisingabatwi zvakanaka dzinopawo futi information dzanopatana zvese zviri kwatanaka uko zvese zviri zvinopisa zviri kwatanaka ikoko. Ende zvitanaka akuisa zvinhu kumalaptop ehanzvadzi dzake vese vaangatofunga because haasi safe. Andoziva kuti information ikangogara mufoni make aligonongobigwa foni. Saka zvakanaka ndakatomuudza ndikati nyangwe uine zvinhu ngasagare mufoni mako chete ngazviende kwese kwese because unogonobirwa foni unogona kuitwa anything zvisina kumbomira mushe. Vanhu ava they are not to be trusted. Munhu anokwanisa kutofly first class from America Boston kwese kusimbana roka rekufly kubva kumba kwake kuAmerica kuya uzokanganisa vanhu vari muZimbabwe. Chasiko sugara muno muZimbabwe munomu tototwa napo chasiko don't have money. Iwe zvaunayo chifara kadoni. Zvaunayo mari uri kudiko kupembera kugara une peace of mind kugara uri ku Bahamas uko. Uri kudiko kuda ndege kugara uri ku Bahamas uko. Maldives. Eupi uchipinda ma projects. Ufana pinda ma projects ekubasira vanhu. Uchi vana vazhinji they are out of school. They are not even going to school. Be productive ka. Unyango andidambiri sereke. Be productive. Wotanga foundation. Wopinza vana chikoro. Wobasa vana utodza kwenda kurapwa uko. Wova relevant in society. Be relevant in society. Adhanyera akatofanedzi. Dhanyera akatofanedzi mavona. Makamuona kupa chizvinvuvha. Dhanyera akatofanedza. Hai uyo mugwera akufa uyo hamponyanyi kutinetsa. Uyo tangoverenga mazuva kani. Zvadhanyera tangoverenga mazuva kani. Tangoverenga mazuva kani. Uri rakapusa rinongonyengwa nyoro. Apa munhu anoudzwa kunzi kana uri paarticle. Chipfekedza vanhu makondomu because viral mira ndikudze kusungana kwakata ndikaudzwa nesi vanhu vakata kuchikoro Daniel kune vanhu vakati funde mira ndikudze Daniel kusungana kwakaita kana uchiti iwe uri kukurisa uchipa vanhu nyoro yeti iwe uri paart uri kuwedzera viral load mumwiri mako because uri kusangana nemunhu asiri kana paart varume vazhinji they don't want to be tested uri kuita reinfection uchita reinfection apo uchizviti ndikugona chaizvo ndikudzosera chigwere kuvarume. Daniel hausi kudzosera chigwere chivarume but uri kutozvisemesa uchitozviuraya wese. That's why uri kutsvaga hako pekutofira fira ikoko kwaQueen Bertha uko. Sanganai mese muri vagwereka. Muri vagwereka sanganai mose ikoko mutungane nembudzi muchase munopenga muchitamba mumasenderaini muchita madhushi muri ikoko. Nai sanoya negostika potika ini zvemareports akabuda paredhiyo aya I don't want to lie. Chinhu chaitoti ndifume I don't want to lie. Zvemareports zvekuti ada kuenda kuHoward court kunoripota court kuti akadipa $10 million ari kuida back. Zvekuti munhu anoenda kuHoward munhu anoenda kuchiko vanonzi vachivaya hazvisi kumbondibata to be very honest.
chenu chandirwadza chete izona sikati alive na suppose I'm not really that well chandibowa kurota Queen Beth akabata hari ine ropa ndochinja ndite live nasi because andina kukutaura naye ukuda kutaura naye kana kupi uno munhu to use it against you uno munhu to use it against you saka tinotaurirana naye pano pa public platform Queen Beth aunyiki musoro wangu muropa andizoti ropa rani iroro manje raungoshinyudza musoro wangu aunyudzi musoro wangu muhari ine ropa Queen Beth uri kundinzwa here ndozvo zvatondipa izvo zvekuningirikina izvo ndofunga mukatononda katisa maimoji ekutoseka izvo inonzi chiya $10 million yekuHouston yekuTexas iyo yekuAmerica iri kuda kuendeswa kuHoward Court iyo hayo go ahead iyo handina problem hayo go you can go gladly please gladly go ahead haisi problem iyoyo because hamuiti zindakupa zindakutorera zindakupa chawatopa munhu watopa munhu watopa munhu zvokuti zindakupa zindakutorera yabva kupi 10 million ya yakangopera yakangotsakatika ikatipa minyama mama Queen Beth mari yenyu yakatsakatika ikangotipa chayakatipa munyama chete saka yakatopera handiziya muda kudzosegwa kuti wamama kapaloni ndiani muda kudzosegwa wamanga makapaloni ndiani Queen Beth imi musangojaira ngovhundutsira vanhu Queen Beth muri kuAmerica ikoko handitika endai munoona kuti mungaita sei mundotirimutsa maghosts ari kumuka evanhu vamakauraya instead yekuti muone kuti mundodzikamisa mhepo yevanhu vamakauraya muri busy take neni handizirini ndakati muuraye vanhu inini Queen Beth endai munodzikamisa ngozi dzamakauraya uko Queen Beth tiri kunzwanana here dzikamisa ingozi munodzikamisa mhepo moenda kumakuwa kwacho hamene munobika doro I don't know what you can do modzikamisa mweya yevanhu vamakauraya willingly kuti muite upenyu huri nani handiti kwete kuti modonzanani I was not there kaini mune desperation for money desperation yekuti mukwane kuna Trump handi muri mukadzi waTrump mukadzi wechi17 waTrump handisi ndakati mumanikidze Trump kuti akuroreya asingadi nemidzi kaini because hamusitombo tikakutokutarisa hamusi type yaTrump tikasakuona zvakata Trump looks is someone where ari choose ukatomuona Trump is handsome is lookable haizi type yana Queen Beth ya haangambotarise Queen Beth twice azviite pakashandiswa juju paya mama yakasimba hanti waitaura wega natanaka naiwe Queen Beth how did I know waitaura wega nyaya dzako natanaka Queen Beth waitaura wega nyaya dzako muna zoti makambowirana chaizvo handiti makambowirana chaizvo wakagara naye pasi ukanyatsokumudza ubva wamuconvinsa futi kuti handi kwakati Queen Beth waiconvinsa Tanaka iwe kuti uende naye kumakona kwako kuramba kwakaita Tanaka kubata mushonga ndokwakaubowa kuramba kwakaita Tanaka kubata mushonga yaunobata ndokwakaubowa Tanaka haasi kuda tsvina hakeka angaita hasha akaita sebha takachena spirit yake iri clean handiti wazviona anzis gosi handigosi havana zvakunokuita uri well connected naJesu ka ifeina zvemari mari ezvikwambo zvayo hatingatii mari urombe uya mari ezvikwambo hatingatii mari urombe uya I'm telling you mari ezvikwambo haisi mari urombe ndokuudza kudai urombe haisi mari urombe uya hapana nai nemari yake she's busy with Facebook fights she's not happy uyaya munhu ndianazi ari miserable ndati kana munhu achidiwa zviri clean naDonald Trump achidiwa zviri clean naPresident Trump why achiti kana achienda kumahoward bira uko kumabira uko anenge ari one why asina support yemurume wake anenge ari one kudai nemasvitikidzi ake akatorera Patricia
nemastreet kids akatorera patirishaya vana Pakistan vemagunanzi anenge angori 1 naivava vana mupakistan vemagunanzi ava anenge ari 1 haumbomuona ane support yaTrump. Trump azopepuka manje. Trump ati bu haumuone imarriage yekufosa yemidzi kubata gender. I don't know what she did but munhu akaoma because unozati zvinhu zvine proof kai zvandaitaura naTanaka zvinhu zvine proof vandaitaura naTanaka aitaura naTanaka zvese aitaura zvese naTanaka saka zvese nezvimaudhio zvake hai angasingazivi Tanaka irekodha Tanaka majano Tanaka master of record master of ceremony pakurekodha Tanaka akarekodha ndiaingoplayerwa ndofanira nekuseka kuti ewo ma iwe saka wati Queen Betha vanoenda kupi? Queen Betha vakaurayani? Zvese izvi Tanaka inditaurira. Gara pasi ndikuudze sandinezvo mukadzi. Saka ndikati wakadiko kundiudza izvi ndisandabata mari ine tsvina iyo. Namwari kudai dei Tanaka anga kandiudza before andaimbo I regret. Midzimu yangu ndiregerereiwo maiwe ndakabata mari yezvikwambo ndakabata mari yeurombwa mari yeropa midzimu yangu ndiregererei ndakabata mari yezvikwambo mari yeropa Tanaka dei wanga wakanditaurira before nsandaibata mari handaimbosvika padhuze naye zviri nane kukanga waya handisina kana sendi pane kuromba pane kuuraya mwana wandakazvara inini for money. I can't imagine doing that. This woman needs to be, I don't know, kupiswa achinzwa money. Mukadzi anofana kupiswa achinzwa, she doesn't deserve to live money. Mukadzi don't deserve to live at all. Hai! Ushingi wacho ndo unondinetsa. Hai! Iwe mazita emuPakistan usati unzire mazita evanhu panapa. Last warning, tiri kuti akukubloka. And akukubloka. And I'm proud of you. You are unasi. Andina secret andidumbu kunyebera. Mazina topedza newe. Ndiri upi ushu musemburi hezo. Ndiri upi wari kutaura. Ndiri upi wari kutaura nezvake. Vanhu vari kutaura mazita evanhu vachitaipa mazita evanhu muchazvimiririra mega. Palife pangu ndakatotaura even nyaya dzaQueen Betha dzakatanga kutaura kudhara. Ndikati ndakamboenda koshta upinda musatanism whatever. So ndiri kukontinyaka. Ndiri kukontinya nini dzangu handizika nechitaure. This is a free country. Freedom of speech is allowed. As long as usiri kumemaidza munhu. Freedom of speech is allowed. As long as usiri kumemaidza munhu nemazita ake kudidi. Queen Betha, Trump. Queen Betha akanozvimanikidza kunopinda paya. Queen Betha anga asingatarisika iri kana katatu. Akanozvimanikidza nenjuga. Njuga paida kuendesa ushu. Uya akati nini njuga andibate njuga upenyu wese. Ndo ndichikudze ndo chinhu chakaita kuti Tanaka abve padhuze naQueen Betha. Pavakatanga kuda kumintroduce kunganga dzawo kusangoma dzawo ndo pakati aiwa no, I can't do this. I can't. Handisi kuda. Saka zvinomanikidzwa ere naye Queen Betha. Saka Queen Betha panyaya yekuti hanti nini ndine zvinhu zviri sensitive zvinozivikanwa naTanaka chete handiti. Ndine zvinhu zviri sensitive zvinozivikanwa neimwe shamwari yangu iyaye. Zvekuti tikanetsana unenge uchingotya kuti dei akasazviburitsa. Chandorespectera Tanaka chinhu 1. Haana kubudisa izvozvo. Even patakamarana sei Tanaka haana kubudisa zvinhu zviri sensitive. Ndakaudza Tanaka andakuudza Daniel anachinja ndakambomuudza. Daniel haana chanoziva neupenyu hwangu. Because shamwari yangu yanga isiri Daniel, shamwari yangu yanga iri Tanaka. Saka Daniel hauna chaunoziva. Useless. Wazvinzwa? Hauna chaunoziva nezveupenyu hwangu chinozivikanwa Tanaka. Tanaka izvozvo nyange patakanetsana haana kubudisa. She was. Ininewo zvakewo. Bala. Aiwa yangu yakagezwa. Mechi yangu yakagezwa. Ukaona Daniel muPakistan wemagunanzi. Ukaona mechi ya Daniel. Ukaona mechi ya Daniel. Ona Mwari kudai unopedza gore usingadyi. Aiwa yangu yakagezwa ndosaka ichibuda panze. Ndaidzokora kuti ndaya kuti kuita mutona. Aiwa yakagezwa is clean. Apa yane dinjika.
mate yangu yave nedinjika endai kuti kuita uko ndaiisa futi panzeka ko ndeyanguka ko mechi yacho ndeyako here hati ndoisa pandadira ini ndoibudisa pandadira mechi yacho ndeyako here ndatoiisa futi kuti kuita maya manje mechi yacho ndotona kuno nekuibudisa pashe nekuti yakachena izvozvo yave nedinji saka mukangoda kuti kuita munotondoiona unoza kukutukira munhu nezvinhu zvakabudisa ega dai kuri kunzi inini nudhuru rangu rakaburiswa nemunhu zviri nani randakazvibudisira ndota munganditukira hati ndiri kuti vanoona here zvokapona kuti unotukira munhu abuda pachena chiti chakati chinondinetsa eka nderanguka daiwe uri wanetsikwa kubuditsewo rakoka ndatoriisa nedinji rane dinji karakunakidza kuona yes zvinotorina nekubudisa dinji pane kuuraya mwana kubudisa dinji panze kuri nane pane kuuraya mwana hama edisi wangu ndine handa kuurayira mai kubudisa dinji panze kuri nane pane kuuraya mwana wakazvara I would never Queen Betha munosemesa munofanira you deserve kupiswa muchinzwa whilst you are alive to be burnt alive muri useless musambodzoka zvenyu kuZimbabwe garai kuAmerica kwenyu ikoko musadzoke kuZimbabwe basa rekuri amuda touraya vanhu mnainiwo muda tondiurayawo mama totondiurayira kuhope imi mungade mutonzwanisa ndamuka akafa maide matonzwanisa ndamuka akafa hanzi shuwa havana kufitana mazviona ka havana mbofitana iwe azviitikani havana mbofitana guys ndinenge tichichemerei zviya nhai mwana wamai vangu ndochemera nyaya ipi ndine nyaya ipi zviya yandochemerawo zvangu iwe ndochemera nyaya yei unoenda nenyaya ipi yaunoenda nayo kupi yaunoti hanzi apa da kubatirira sandi papi pacho hapana pekuchandibatira pamuchakwanisa varoi chisiyanai neni hapana pekundibatira pamuchagona chamundataura wani kuti chamundakwanisa chete changosara pfuti uyai nepfuti if she has powers like she say, why are these people out naye ngambozvibvunze iwe unomboziya kausini ndambokudza pane rimwe bira rakamboitika randakasangana naQueen Betha hanzi naQueen Betha Tanaka haasi kuzofa akabuda Tanaka akabuda within a day within 24 hours Tanaka anga abuda munamuona ini hanzi Tanaka toda kumunyudza kumadziro kwekuti anorumwa nengwena ariko hanzi haasi kubuda nyaru akabuda haana kugara semazuva angava apa vane vabhadhara vachiti munhu vanobhadhara kana vana muchiti kumugwizi ikoko kuti munhu urumisai nengwena chaizvo munyudzei vanonobhadhara kumadziva ikoko kumagwizi ikoko unoti munhu munyudzei ngaasabudamo Tanaka within 24 hours anga atobuda mazviwa apa vamugadzirira futi pasina nguva wakabuda futi Tanaka vakada kumuendesa kanopera vamukonewa Tanaka ngava vachingosiyane naye Tanaka uri kudzoka Mozambique aibe ndokubhejera Tanaka unodzoka Mozambique zvakanaka mwana mai vangu havana zvavanokwanisa kuita faila haana support yaTrump dai kuri kunzi ane support yaTrump aiwa ndaimutya haana support yaTrump akamira ari ega akadaiwo nesvo zvimari zvake zveurombwa izvi haana dai kuri kunzi ane support yaTrump taimutya support yaTrump yemurume haana she's just alone semunhu akurambiwa mai manje ndokucalculatera igore rira ripere mangonzwa kunzi zvadhaka kungoti Trump is a secretive and president weAmerica he does not want reputation out there yakakanganisikwa saka vese vanatete vese vagara dare vakati please china duzvi ramakatipinzira mumusha iri ngarichienda yatikanganisira please haana respect nekwaakaroorwa kwana Trump uku haana respect haana self respect one ane self hatred nekuti akauraya mwana wake self hatred yekuuraya mwana one self respect haana self esteem haana chinongomupande chekungotiwo izvozvi mari zveurombwa izvi zvega ndo zvaanazvo izvozvo izvi zvimari zveurombwa izvozvi ndo zvaanenge akangobatirira akangotarira kudai kuvata havati vese vasikana vebasa vaitiudza hari vatiri rovata rakangomuka
isu vamwe tichivata 8 hours 10 hours ndomuka kuma9 ini kana ndisina kuatakwa nemadhimoni ndogona kutomuka kuma9 kana kuma10 ndakavata like logo food ndisina kana sendi muakaunti mangu. Izvozvo handina kana dhora chandinacho ibeche asi tinovata kudarika Queen Bertha. Chandinacho ibeche asi tinovata kudarika Queen. Yes. Soko. Muri wadere Soko. Ndouya icho ukaendezvesvo ukaexposa varoi Mwari anokuzarurira. Icho ukaexposa varoi Mwari anokuzarurira. Haleluya. Handichabatika ibatai, handichabatika ndikati batai mwana uya. Vanoti ndiri kudiniko ini woyo ndoenda kumusha. Mukadzi uyu akavengwa dei muchizati Soko andifondera ndiani. I'm so happy. At last ndakabhuka appointment ndabhuka ndichingosenda WhatsApp messages ndokuzofonerwa nhasi. Uyu mukadzi Queen Bertha akavengwa nenyika yese. I thank you. Wakavengewa ende uri kugadzirwa rinonzi bomba. Queen Bertha ugadzirwa rinonzi bomba. This time unopa mama this time Queen Bertha. Uri kugadzirwa rinonzi bomba. Kepela Juve twice uchinode mugomba imama ugomamiswa ugopiswa uchinzwa. Sata nyoko nora mwana uya opfuka uya ku chauchasara nacho chete ibeche risina staira Satan. Chauchasara nacho ibeche risina staira. Wona isu tine mapeche chete tinovata 10 hours. Uzotori unei ndine peace of mind yekuvataka. Iwa uvati vasikana kabasa, your maids has been telling us zvese kuti muno mukaso tiri mukaso asi ari vati kumbuya richingomhanya mukorido. Akanza rikatanga kuskrima. Usati watanga kuskrima iwe unotamba nemwana. Ngozi yemwana hauikwanisi. Tibvunze isu from Malawi tine dzinza rakauraya mwana mudiki angari wewe mudanga wewe akaurayiwa nevedzimwe hama dzedu dzekumalawi uko. Ngozi yemwana hauikwanisi. Uchaskrima ukaneta ukazvidhotera machira sezvaunoita izvozvo. Ini ndinoda kuskata ndikakupedzera Queen Bertha. Zvaukati kuona Tanaka zvishoma. Tanaka akakubata achikupombodza. Ini ndinoda kupedza ndikokusvina ndikokugadzirira size. Satan. What do you think you are? You think you can run Zimbabwe while you're in America? You think you can run Zimbabwe while you're in America? This is Zimbabwe, Dujiwe. This is not America. Get away. Get away. Ndo saka rakarambwa na Trump iri. Duzhiri rakusirisa bwezi rakarambwa. Rubbish. Rakufunga ndibata pamani. Ndiende kwanata ronzi ndiende uku kunopisa kunotapira uku. I dare you. Zvakati kwana Tanaka zvishoma. Zvakati kwana Tanaka zvishoma. Kepela Juve bam. Futsaki. Ndoda kusvirigwa na Trump ye. Ndira kusvigwa na Trump iye murume wako ye. Ndira kudosvigwa naye besh pinda umu. Ndira kusvigwa na Trump murume wako iye. Ndira kusvigwa naye. Ndikutomutsvaka. Ndoda kumupa irori regoridhe. Akukanganwe. Rako rinoshata iro usare. Rako rinoshata wakangobata marriage nejuju. Telegram. Anabheru Mazibanda. Anochema ndiwe nemidzimu yako. Ina handina kuchema kwanda this time kana. Paipa ndakangobatigwa nyaya ya Telegram. This time handina chinhu chandakaendesa kwa Queen Bertha chekuti hanzi chinopisa. Handina anything chiri linked na Queen Bertha chekuti hanzi chinopisa. Handina anything chiri linked na Queen Bertha chekuti hanzi chinopisa. Kana. Queen Bertha, bye. Tamba. Njapisi nevana wakauraya usiyane neni. Nemari dzako dzetsvina, mari dzemutonono, mari dzeurombwa. Daniel, uchafa uchikanga waya. Wazvinzwa Daniel? Daniel uri kufa uchikanga waya.
uchirwara usina achakupepa because tanaka wakamuite ucharwara usina nekupepa this time zvicharwadza vanhu vari kukuunganira vari kukuunganira ivava vanokusiya how stupid and foolish you are kusiya kunhu kunodziya uchienda uko kumaombe komunhu ane ngozi dzake uyu uchasiwa ugoshaya nekupepa ndeurumwe munhu mugwera anoda kuti abate vanhu zvakanaka asikana mugwera anobata vanhu zvakanaka paunenge uri ndoda bhanana rakabhoilisiwa paya panenge pasina anenge aripo paunenge wakuda bhanana rakabhoilisiwa apanenge pasina imi vasikana uyu Daniel anondisiririsa moti Daniel anondisiririsa paanenge akuda Zaira Zaira akafrizwa ndakubva palife ndochemerani kuzvangu iwe futseke iwe munhu kuti futseke iwe ndochemerani kokani ndochemerani